Maswera sehanzvadzi. Muri sehanzvadzi makadini? Taswera. Okay. Ndakuona zvangu muchidriver muchibva uko muchimhanya. Muri kumhanyira ko? Tichimhanya? Do you know the reason potholes in Zimbabwe? Potholes ndeyekuti mu exercise caution handiti. Kutongoti mune pothole muchipinda imomo. Ndimuri kuvhura mapothole. Tinozoshandisa sei mapothole akaita magumba stirei. Ndimufamba muchivhura mapothole handiti. Saka hanzvadzi driving yangu nemapotholes zvine basa rei? Ndozvakutaura kuti you need to exercise caution. Hazvirevi kuti kana pane mapothole imi munopinda mupothole macho imomo. Aiwa, zvine basa rei. Hati mota ndiyangu here. Itori mota. Plus ningirikini sound yemota yenyu iri kuti chi? Nazwa muraita kuti vrum mota yemunhu wemukadzi. Zvine mhosva yeizvo. Mota yemunhu wemukadzi inofara kuti itori mhosva ireyo. Sound yemota munoita imoti noise. Noise pollution. Plus music yamukuridza. Muridza music yekuti zvine basa rei chireka international ine basa rei? Malawi international. Muno muZimbabwe muna vaimbi. Zvine basa rei asi. Alright, itori mhosva futi. Okay. So then ko powder yamakazora. Ko powder yangu nekudriver zvine hanzvadzi zvine basa rei? Andikuona manje. Chi? Face powder muna September. Ndikubatsiraiwo hanzvadzi. Inombumuka ikakuzara kumeso. Zvine basa rei kune driving yangu nehanzvadzi? Ndozvikukonzeresa ma-accident. Plus ndwara. Zaita sei? Manails. Unodriver sei? Saka kundotori manails angu haita kuti ndidrive. Ndikubatsirai mimi sisi. Hanzvadzi ka ina handifunga kuti zvese zvauri kutaura kaizvo nebasa rako ka hazvinei nebasa rako zvese zvauri kutaura. Ndinotofamba muchimwati futi. Inoshuka? Zvine mhosva yei nehanzvadzi? Zvine mhosva yei zvese izvozvo? Tori mhosva hombe iyoyi. I'm writing you a ticket. Zimbabwe yachinja naye mwari. Imimi munoita zvekupaka zvekubhadharisa mota dzinenge dzapaka. Motodaro futi. Handimona ndakatopfeka chandakapfeka ichi. Ndichitori chekubasa ichochi. Asi kabasa renyu nezvamuri kutaura kazvisitomboenderana. Reparking takangofanana. Mhosva yemhosva hanzvadzi. Reparking nekuine nezvozvo zvinoenderana. $50 hanzvadzi yangu. $50 yechi? Ndiite izvozvo handibhadhare. Ndongopinda mota imomo. Hapana mota mamunombopinda hanzvadzi kana.